chemukadzi wangu iye murume wandigara naye pano vachitaura vese pafoni. Asi vari pakati pekutaura vese pafoni, mukadzi anga asingazive kuti foni yaari kutaura nayo yakasetwa call record yekuti zvese zvaangaitaura nauyu akakata zvinoita se zvinonzwika, vachitaura nyaya dzerudo pafoni ipapa pamukadzi wangu. Guys, wakayo vateereri vabhara ndipewo tizwe nyaya dzataura zvepamusoro chokwadi nyaya dzokunda rufu zvakaitika. ndinofunga nyaya inenge yatipeyamirira nima mabhora vandaachea nyazi dzinokuda kufa anatokutaura chokwadi zvakaitika mukadzi ngachena hanzi nyadzi dzinokuda kufu Padre Maria deve essere tu. Right, mira. No. Apa chandava kuita ndechekuti jaji uya apindura zvakanaka. Kuti nyadzi dzinopinda kwaguma but vakuru vanoti tsiga rakanaka kurumbewa. Kana rakunhu raita sei? Munhu atakabata mbeva. Tinotora kuti tobvisa matumbu unoziva izvi tadaro takutobva tatosasika kuti mbeva dzidye. Makavata mese chii chakaitika? Aiwa regai zvakuda kutaura kaizvo vasati vasvika pavasvika titobva ndokutanga nokupedzisira azvisiye. Chii chaitika? Maitaura pachii? Pachiti achiti kukwanisa foni yachewe bezidadi yapi parauti nemakore mangani? Varume vanongodza haramira anofana kutichenga kwenye maoko okuenda ukaisa kupinda mugoroka. Zvawaitaura kuti ndotera kuchengete mufesi wangu aenda mimba nomurume wako mumwachena ndosaka singada kugara notusvimbo padhuze. Tinoti dzimwe nguva zvikange zvandibata ndeida kutokuisai kuita shamhu. Jesu paakasvika mutemberi atora temberi inotsvina akatora shamhu akaranga temberi ikavatsvena. Munonyadzisa wakamuda akadaro ufana kugara naye akadaro. Iwo waikunzirawo saizi daima ndokubhadharisa mudzi nokuita izvo zvawakaita kumwana mudiki wakamukunda pfungwa bhozisitu yabva iona makore makati saka right izvo zvikuda kuzviendo kana kuzviona judgment yako
usada kupa judgment otsvaka mudzi wenake wakakunda mwana kumbidza ukamuabhisa kumbidza inotsvaka mudzi wenai pake usada pa judgment kumbidza kana ukakwereta ndokuenda kuna mudzi kumbidza mbudzi yake inotora mazuva makani wakakunda mwana mabhodzi ukatarisa 41 years uyu ane 20 ndakainimbokutaurira ndosaka ndotaura kuti vakadzi mudziyo zvimwe zvinhu vakadzi munoti kana tichaura pamunoona kudai rimwe ndisati ndatanga kutaura kutanga ndareita zvinoitika panyika kuti mugare zvakanaka mudzimba ndosaka ndati uyu anogona kuita mushi iwo musikana uyu mwana big straight tu yanga straight vimba nomurume wako imi takaroora mazvinzi inini pandakaroora ndakanga ndinogumbezera kuti bodzi ndanga ndinokupetekurira kuti ukanifuga wakomboita ndanga ndingowaitizorezebura taiyatenga pamadza panga pasati pano mashopu akawanda paka pane chino shopu inonzi pamhiri inonzi yani pamhiri pajiji paini pataitenga paisembaipapegumezera kupetukurira but takazoroorana hataikurudzira kuti chaitiwo motikari asi tinadzo zvakabva mukuita sei mukushanda kwete kuti wewe itapfambi nokuda kwezvinhu zvisiri zvako itai zvinhu zvenyu zvinhu zvikumarakopafadzei ndodzati kuti mhizhonga mudzibatsiudzirei obhadhara mbudzi mudare mambo inodyiwana mambo yokudzvinyirira vanani judgment ndakupa unozvisiye obhadhara mumbe 3 600 900 kuti usiye kupomba wada kumba kana wada wakadzi wako chedza kuti amadzimai vatienzere tese moita kerebu havana dambudziko kuita nomukadzi asi wako ndapedza ndotanga ndambona mabhadhari bhadhara $700 ndadzivisa ndabvisa 2 bhadhara $700 rega ndikudzi uyo akauya nasekuru wake uina feku kumba wachi kuno nyaya yakaitika so akataura zvakataura kuti mama taura zvamukataura ndobva ndachiona kuti uyo anoenderera mberi kamukadziko kakaniroma inahanda kuti kana vazoenda kumba musvike muchituka mwana ndini chete ndinokodzere kutuka nokudzidzisa nokuti ndinofanira kuranga kuti vana vavatsveni uyu ndakaita kuti uyo azvisiyewo asiye mazvinzwa bebi indatati isusu mwari pakusika kudenga nonika chinhu chaakasika tokupedzera chakanaka chakafanana naye akasika munhu mazvinzwa unoona wanganinowo ndo masanganiso kosaka zvanga zvaona kutsvaga pamberi tonosign off next right next kwati unofanira kuya $200